pasi nizogara kudenga katsike mai vavo
mezofunga waona muroi izvozvo zvauri kufunga handizvo zvandiri zvawandiona kupendadzara wafunga waona pamiwe mafungiro ako asiyana handizvo zvandiri zvawandiona kupendadzara wafunga waona pamiwe mafungiro ako asiyana handizvo zvandiri zvawandiona kuona uku wakaiko anekanda ane nyama wanyoka yeyu zvawandiona kuona uku wakaiko anekanda ane nyama wanyoka yeyu vanhu tinoreva nepedu patinoda rekaita nendawo kazvifambidzaniwo vanhu tinoreva nepedu patinoda tikaona indanetsva zvichifambidzana zviri pamwe chete kunonzi mashura iwaya tikaona indanetsva zvichifambidzana zviri pamwe chete kunonzi mashura iwaya tikaona mudzimai wangu ari kufamba akachena kwadziona fambiyo tikaona mudzimai wangu ari kufamba akachena kwadziona fambiyo tikaona mudzimai wangu ari kufamba asina kuchena kwadziona namoyo tikaona mudzimai wangu ari kufamba asina kuchena kwadziona namoyo vanhu tinoreva nepedu patinoda Gadaga panopita mwana kadoma kudza baba namai kuti mazuva ako ekurarama awedzerwe panyika Dr. Kutira kudza baba namai kuti mazuva ako ekurarama awedzerwe panyika Kutira Gift Kolovera kudza baba namai kuti mazuva ako awedzerwe panyika Bolas chibaba chacho mudzudzu Joy Center chibaba zvacho izvozvo ndisingazokanganwa komo wangu Festifarai Fatso